Mutambo uya watsvuka ropa manje muri yeZimbabwe pari kupisa apa pari hot ndadhumana namadzibaba veshanduko mumastreets vari kutaura pamusoro pedemonstration yemusi wa31 inini zvangu honestly speaking nyaya idzina nyanya upindira ndingori munhu wenyuzi kaini ndingori munhu wenyaya kuti zvikaitwa zvikabuda ameno ndikoko tinongonzwawo zvikazotadza futi tosvika todzoka takuda unoseka but anyway without wasting much of your time ndoda kungokunzwisai zvinhu zvekutaurwa namadzibaba veshanduko pamusoro pedemonstration yana baba saru ndavonzwa ichitaurwa kakude kumwoyo yawo yavangamudedza kuti vataure anyway inangu handina chakanyanya kutaura ndigadza iri nyaya ndimboita yekurefura because mungazoti kulienda anongorafura aya mina ndingorefura nyaya yacho but ndisanda kuplayirai kana uri muSouth Africa uda register company obvavurwa FNB business account education research is the way to go ya Owen ndiye ega nokwanisa kuregistra company okuvhura FNB business account usina work permit kana kuti study permit namba dzandatokupa dza Owen idzodzo nepassport yako zvinokwanisa kutoita kuti uvhurirwe bank account FNB business account muSouth Africa usasaswera uchivhaironza una bank account nevamwe vanhu iko kwana Owen registerwe zveso chinzwa madzibaba veshanduko vakachaja baba icho makadiva naveZimbabwe kumatima nenyika nevari diaspora makadii ndiri kushamiswa ndiri kunzwa vamwe vanhu vari kundifonera vari kundibvunza nawo yedemo ya31 ndiri kukurudzirai vana veZimbabwe kumatima nenyika iyi demo iyi yakarongeka here isi tinoda kutera zvinhu zvakarongeka zvinenge zvabva kuna Gezaka kuti kana Geza aisa signal kuti musi wakati tinopinda topinda but iyi ngwarirai vana veZimbabwe munopfurwa munopera rumwe haina kurongeka signal wachi yakabva kunani yakabva here kuna vaGeza so ngwarirai vana veZimbabwe inini handide kuti mukware tida kuita demo ine security demo ine protection ndo zvatinokurudzira isu kuvana veZimbabwe satide kuzonzwa kuzochema vamwe vanhu vapfurwa mutauno hatisena handizvifarira hangu kana iwewo wacho uri kutota watiri kutoudzawo hauzvifarire kunzwawo ndi hama yako yapfurwa so tira zvinhu zvinenge zvakarongeka vanhu musanyepere vanhu musakurudzire vanhu zvisirizvo kana muri paground makatungamirira vanhu imimi apa muri kunze muri kutaura zvinhu zvamuri kutaura izvozvo uyezve nhau dzinopindirana gamba akwe inini kutaura chokwadi chaicho ini handidzide gamba akweka inini ndinomuziva in and out munhu yemutengeso yawe munhu yemuroi wekupedzesa chaanenzi gamba ako yawe munopera vakomana ukaona zvinhu zvinopindira gamba ako icheteka munopera ndatochiona chavari kukanda chavari kutenderedza apa vachikurudzira musi wa31 munopera kupfurwa vakomana munopera hazvina kurongeka zvinhu izvo zvisimazira andiri kuita inini vana veZimbabwe handide kukuregerai muchikwara handide kuregerai muchipondwa kana kuzopfurwa handidi handida kukuudza ichokwadi ngatimirire signal yaGeza yaComrade Geza iyi ya31 iyi munopera rumwe varume siyanai nazvo izvi plus vanhu vari kuronga izvi vazhinji vacho ndivamwe vaitoronga kunyudzisa kuti nyoka yemabhuna arambe ari mukati ndo timu dzacho idzodzi dzanagamba ako idzodzidzi ndo timu dzacho idzodzidzi musadaro varume utsinyi wakadaro pamusoro penyika una kunaka so vana veZimbabwe ndatenda vana veZimbabwe nditeererewo zvandiri kutaura munopera haina kurongeka tinoda zvinhu zvakarongeka zvine signal zvine security zvine protocol kwete kungoti chero maita vari kundifonera vari kundibvunza inini handizvizive izvo zvedemo ya31 ende handisi kukurudzirai vana veZimbabwe kuti mupinde 31 because haina kurongeka haina security signal inobva kumukuru kwete kuti ininiwo zvanguwo ndakutotaura kuti signal musi wakati zvabva kupi izvozvo so vana veZimbabwe kumatima nenyika kuyambirana nokuonesana zvandiri kuona nezvandiri kuziva haina kurongeka demo yamusi wa31 ngatinamatirewo Comrade nyoka yemabhunu vabude because iyo timu yanagamba kwe ndo yaironga kuti vanhu ivavo nyoka yemabhunu aramba ari mukati ndo timu yekusungisa futi nyoka yemabhunu tichizviona saka vana veZimbabwe ngwarirai munopera kusungwa munopera kupfurwa tinoda zvinhu zvakarongeka tatenda vana veZimbabwe nokunzwisisa kwenyu